can see it through your smile. I'm so glad you were mine. When my feelings decline, you make me feel loved again. With the power of love, you're making me feel like a king. It's a matter of time for the truth to be told. You mean the world to me. I've wasted my tears on other girls, my feelings all the way, but you're here forever. I've fed up the wrong kiss all the time when I kissed on other girls, but you're mine now. I've met all the heartbreaks I can get, disappointments all the time. You ain't the type of a girl, baby. Baby, let's know that time. Like seriously? Yeah. Don't worry. It was almost my container. So you're always welcome. Okay. Here, I do pottery. Okay. Do you like it? Yes, I do. Okay. Wow, so cute. Phone yangu. Here, baby. Take the phone. Okay, let me pick the call. Hello. Hey, akupi mfano wangu. Spama one. Nditori kwa muni ni mfano wangu. Kochicha chika. Shamani. Ati vatsuka apa takafarira mwana mumba shamani. Ndoita sei. Easy, Panong. Okay, easy. Launch and activate missile number 4. Okay, don't worry. Oh. Tungoita ichocho. Yeah. All right. Yeah, bo. Bo. Pretty late. Okay. Right, Okay. So I just told you. Then, baby, I can do cheat on the children. What are we? So when are you going to come back again? Sunlight, where? Not experiences. Okay, let's go. Mai muda mwanangu, rega ndikugadzikire mvura pamoto gesa. Asina anti. Emambo ndisiro kwa kapeti ngudzisa mwiri. Aiwa ndichazvigadzirisa pandiri kuenda kukamura imo. Ndichizvityire zvirexi. Ukuwana kuti ndikubuda apa wasara uchitotera faster My good Alex, I was just checking the room, Gacho. Chanyim. Vane ndakangozvibatira chakubangidza. Taurira so. Amuzirima udonpinda negeri muchimucheche ndikwanini. Swagawa.
ndikutsamwa mutoriro ndasatopeita mutoriro kudini kwacho mutoriro unoitire nini kudaro iwe mwana wanzadzi yangu unoziva ndiri baba ako here ndozvandomboita gemet mangana wemunhu uri mangana saka iwe mutorobva wokuisa iripistiki kudai hakutsvake mhani iwe ndozvaungati mhanyisira wakadzi wako uri izvozvo hauri bedzi mhani My moeder. I could have met a young. Peter. Chief Chimama Taylor Luzarura wakuwandoda Tenazomuka kauchibora Anokona kulamba kongoya Kafune mbiki zango mahuya Sarura wako Kanea dea mutango Daramba sepembe kumba kumba daramba Dino takenda langa lanja tibu kushanga Dino itambenembe kumba tiri wepanga Hello? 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 Uzebo baby. Watondifunga. Nefani. Asi unondishura. Unombozoti ndirani unombozviziva. Chifuti. Ndinoemera dziva manje ndinoemera dziva tobodi zvinhu zvisina basa wazvinzwa. Ungandondinyadze maPNP inini kundisira khadi risina kana chinhu. Aiwa masmall baby. Inyaya yengoti pamwe mari yakangoyenga wosufa but akadibo. Ingada wakupaneka mukakeshi kepasaidi. Ausati wandiziva kuti ndinani uchandiziva ako wazvinzwa kuhenga uchininyasa maPNP inini aiwa usati wandiona uchailuza iyoyo yaunongo uchiuriramba kwangu uchailuza mira uone mira ako Sone kuno kwakundikatera neno Tuzvirovere wedu unonaka wewe tuzozviona. Baby wakanaka. Baby wakanaka. Baby wakanaka. Chiditewe. Vachumba urikubva upi apa wakadhaka kweyo kwandiri kubva kune basa renyewe wakutodhaka uchidarika ndakadhakwa saka ndokuzaiza makuru wani ini manje ndiri mako nangasinambokutaurira maizvumba chirara kudako gombo rinoura tiri ndinoje zvepamuromo nhasi handisi watenda mako machumba machumba uya manje nhasi tinomamisana uya vachaira machumba nokurovayo machumba unondiziva here nokuziva chinoiziva here machumba nokurovayo uya bila machumba natitangise aiwa mira kutekere nedilebo usadaro mukadzi
kuruka naimi. Makakona. Magona. Kare ndichikuchinsira kuti abudi moto wachimvira ndikadopisa ndodoifurisira ndakatekezera ndichitetemera ndoikurumira matunge chuma weingomberera chikutsirira Jerusalema nekunguta ndizvomukurumbira weparuvare ndiye musi wenzira boda kuere mape chizukuru chatate Darakaya askana anziko ndefungoti pepo aindibayira zani kuti siyana natwo tumadharo twenyu muchizvinyanya mutiterere ndasirwa kadhi riri 00 kana dhona zvaraskana takambokudzai siyanai natwo tuya twarume tuya tuite izvo zvatomboziva kuti kana musoro unorwa asi tarisaone zvawakaita tarisaone musoro izvo zvitarisa chingozvitarisa uone aiwa ndetofunga kuti pamwe unongo chindinyepera munenge muchiti tinorwadziwa kanema sionai nhasi kwazvasvika Ko ndikabvunzo. Ndezvini? Ngatizoenda. Ndinzi vashuma. Ndokose vamira. Aiwa. Oh, mukaita waidya notanga vaenda kuti. Nokwasa nguva vamirira. Aiwa. Avazosvika naso mimi ndakatosiya. Kuti ndokwasa kupinda ngumba mao. Aiwa. Ungandikuti ndindiri. Mumba mao munenge muchipinda mutsvageyo asi. Alright, maita basa. Alright, mufambe zvakanaka. Alright, notini. Anonzvangu vasina kukwana kudzozvina neshena kuti munhu akamugaisa anorwara kanga achiti kanorara pakanaka nhasi mandigairira asi kana pushika takamboaudza siyanai navo toti varume tisina kana musoro ndorotanga rekungoichingidzira kare ndichikuchinsira kuti abudi moto wachimvira ndikadopisa ndodoifurisira ndakatekezera ndichitetemera ndoikurumira matunge chuma weingomberera chikutsirira Jerusalema nekunguta ndizvomukurumbira weparuvare ndiye musi wenzira boda kuere mape chizukuru chatate Mr. Tension from Canada mandikumbira kuti nditarire wangu bate mukati Tinokumbira kuti namatiro chikafu. Namata zvisi zvangu. Mai muda ngavanamata. Mai muda mbika namatiro chikafu. Alright. Sinamati. Thank you, Lord, for the food, friends, and family. Amen. Amen. Oh, naiwe Rex. Ini muroora ndakamuona zvandaida kubvunza ndikabvunza zvandaida kuona ndikazviona. Kwewe uri kufunga kuti unodzokera rini? Uku kwakutodzingwa kwako. Asi maneta nesu pana. Ndimachemera kuti uya nemuroora ndodzwa nevanhu. Ndauya naye. Tono pekurarana mai muda kasiri panapa tonozvaro pakanaka. Aiwa kamwana yanzvadzi. Muruziva kuti makasiya kara ari ega.
munhu akazvitakura moita muchifamba-famba bona yanzvadzi, because this is not a vocation yekuti mungatogara kutogarisika henyu. ndakaona marume akanaka kurarama mai muda sero tiri panapa. ndizvozvo hazvo asi kachandanda kutokumbira andi kuti mumbosara nemurora wenyu eneni ndomboenda ndakuita 2 weeks bamukuru wabhurunura vakatiwanira basa saka ndikuda kumboti mumbomudzidzisa tsika nemagariro. kuita sei kusara? Aiwa zviti pauri ndopandiri shamwari ndosarirani panapa. Zviti ndikuda kuenda kubasa saka vakabvusarawo nemi panapa because 2 weeks dead tisipo titsvaka kurarama maimuda kunyepere naye maimuda. Aiwa Ngoma-Lex hazviti nekuti Kala atoremerwa kauti mazuva ake akusvika, saka mufanira kurarama nemukadzi wenyu unobatirawo tete rake. Plus ndongove kudananaka nekunotoyananaka iyi. Ndizvo zvasi ndendisipo todanana zvinhu plus Kala wachona wandi kutaura akazvitakura uyu wachona wari kuti anenge akazvitakurawo kuti ndopatiri kuti isusuwo zvemukoma-Lex zvinonditendera iwo kutaura neni. Ndopatiri kuti isusu kana varipo vari 2 vanopanana mazana. Nazvinoti kuzvitakura kwakaita hwatafungiba. papa hangu handikuramba imimi zvenyu ndimine makutoramba asi ndarati 2 weeks tomboenda kubasa ndodzoka zvangu ndichimutora. Haizvo hazviiti bamwana yanzvadzi, ko rudo rwacho unoziva munhu kana muchangobva kuroorana hazvifaniri kuti munyanyoparadzana kuenda kundokaneka kuti kana mubhaibheri zvakanyorwa kuti kana murume ari kubva kuroora anofanirwa kuwana nguva nemukadzi wake. Saka vaita sekwa maiwe ndokalavhecho mutauro kairibuda kapangoma-Lex munoitira kumukunyuka lavhe maindia iyoyo ndiri muindia ashini arivanoshu niro zvemaindia zvakaomawo vanondibhoera manje slow motion dzavedzo. I can see it through your smile. I'm so glad you were mine. When my feelings decline, you make me feel loved again. With the power of love, you're making me feel like a king. It's a matter of time for the truth to be told. You mean the world to me. I've wasted my tears on other girls, my feelings all the way, but you're here forever. I've fed up the wrong kiss all the time when I kissed on other girls, but you're mine now. I've met all the heartbreaks I can get, disappointments all the time. You ain't the type of a girl, baby. Darling, just hold my hand and walk with me till the end of time. Oh, yeah. You are mine. I wanna give you. You are mine. You are mine. I will not leave you. You are mine. Oh no. I will not give you up. As long as you're here. Oh, baby, look in my eyes. Baby, smile like you do. Mumambure ndoda. Sezvakaita vamwe. Tigoimba vokuti. Ndezvedu tigowaka musha kuita wana and live happy ever after.
stay.